Arnold mapuno ndogara muna dai ndapashe bhuno vanhusauchi manias yaAlphonso zvakama angari mumwe wedu meeting together taimwa tese inge kumariro waka hatinobhuya tasvika tati panga pasina zvakatirwadza inge isishu nyaya zecheze kwakupi tiitwa kupi hatisi kuziva kuti zvaitwa shamari takagara zvedu isusu asi pane mumwe asipo baba pane mumwe asipo chero tinogona kutandara kuita sei kufara asi when it comes to hati tinotoda kutotika somebody who is missing asipo zvechiwa ari kunzi shamari akatemwa lasi deno ari munhu wekuti akarwara zvokumbotamburirwawo kudzi aenda kuchipatarwa kana aenda kun'anga atamburirwawo kana mazuvawo shamari one day shamari munhu going baba totaurawo jorizvo tasikuona Alphonso pano Alphonso ausenzira mapiga matebhuru ese aya aikrina ndokuaikrina macheya kusadza kwese boys angu mune mari yehwava here hamuna tora imwai takatosungirwa nemumwe wedu mumwe wedu hapana asi vamwe wedu vacho vatinavo vanoramba kutaura kuti Alphonso akakamira Alphonso angatoni katonzi kachi kwaibatsirwa kurapwa vanhu vemairi bati vanhu vanomwa mapirisi achifura mapirisi Alphonso aizinga nevanhu iko pametodista oke apa pane ma-NGO apo kuda pakamwendeyo pakarwara ini ndiyakatondiendesa inini wazwanda wai kuti iye wai asi akazoshaya mapirisi ekuti amwe ofuchi ndiyakakuendesa ikoko ndiyaendesa vanhu munhu zvake anga ari asmatiki kufa ndekwamwari boys inini ndinoshaya zvekutaura nezvakataurwa nevanhu pamusoro pangu naAlphonso. Alphonso was a best friend of mine. aiuya ndichiita neyo matayi kuita sekuhwezha amene mmonyera pato anzichiita dezo atoya pana azinautaurwa nevanhu mira iva zvazvatu zvaita handi zvakataurwa aiwa musi ataure kuti chii chakaitika zvii zvakaitika zvaunoda kuti taure nchiita iwewe taura kwachita zvawakanzwa zvakaitika zvakazi pamusoro pavo kuti hanzi andazomudonhedza kachii handambomudonhedza kana maivepo wana pamuchoni wadoro apo ndenda mudonhedza mai musingazoenda mudonhedza handimozati Alphonso aimbopota achidaiso aiwa napana boys zangu tatu Takarasikirwa the day before yesterday asada anga akadhakwa he was passing through azvaita mufront nana Usher uyu ari kutiza ake vitu mauto une asthmatic handiti unorwara umwa mapirisi handiti but surprise zvimwe zvinotaanzi bambo wacho vangoti banda video yataanzi ndinapedza umwa mapirisi ekumwa but surprise kuti bambo wacho yataanzi Ajita ndiye akazorwa mu but not play taure reality kuti munhu akafa nei kune postmortem mune izvi zvakadai itaure chokwadi Alphonso akafa nei now ibati Alphonso akafa nei hapana anoziva kuti Alphonso akafa nei saka hazvisi bho kunongedzerana ndini
isi mhatu dzinomwa vanomwa makotsi vanomwa mapirizi vamwanda zvemubedroom hatitaurire kunzu zvakaswera sei zvese zvinouraya ipo zvinouraya vari kuraya mapata ari kutoti ikoko handiti vanhu vaizwa nemvura uko hakuna munhu asaizwa nemvura ati dzimba dzine maplani handiti plani zvazvimekiti zviriko zvese zvese zviriko asha muri kuti Alphonso aibatsira vanhu kuenda kuclinic handiti iye asingaende kuclinic aiwa achikumira kutaura nyaya vakaendeswa vakaenda clinic pake ikoko kunorapwa mahara wongaita sei nana arwara kana aenda kuklinika aiwa ini ndangosuspectiwa kuti something is wrong asi ndakabuda ndiri aidi kumanza abva kumushango wayo zvakande paitoka mapirisi ndopa mapirisi ndorwara here atomboita zvemapirisi tingaribese nyaya aiwa siya muna taure akati chi andakabapegera ngari nemapirisi angu nebhusa alright kati isusu mabvunzira takazobvisa isusu ariko kujeni kwadokuka mapirisi ake iye akodzika pakatuma vanhu achiti kuda ngandondarana mujabhuna motikari mawedzera atuma panhara ake achiti mapirisi ndobva ndamuendera ndikati Alphonso mapirisi awataura inini handamba aona ndobva taita more investigation kwaari ndina bambo achendino akataura kuti mapirisi akadzina bambo iwewe Alphonso andinopedzera kupa mapirisi angu here iwewe kadzi ako ari kupi kadzi ndakasiya kumusha kwamurehwa akasiya kumusha Ajita yatoita sei akatora zvinhu zvangu bheke rangu Ajita ndakatora bheke rangu vanhu nemapirisi angu foma kasha hangi foma kasha awana ku ndovanesa aiwa kuzuna kutaura here nyaya yekuti makasha kwazoka kwamurehwa wakasiya makasha munhu anopuwa anapuwa nemakasha kuno hakuna ari kwamurehwa ona jojo sakunatsadi yesakukawa ndangagare nayo naye mdana anouya futi serese mukama une mapi washuga kuti apma aiwa munzi ondo ane mhosva handitika mhosva yeko saka akatoripo munhu pazvakaitika mamusiko panapa ini mapirisi amuri kunyazo kutaura nditore vhidhio apo kutaura anzi akasukana mai Tyre amainino ake kuna rakajani saka uchinja vaura ndezvei apo ndaikombe nandi airohwa namai Tyre zvitaurei ka imimi ega
aiwa boys isi gatira nyaya yekuti Alphonso was a great man. Alphonso asthmatic kubanzwisa. Last time titomutsura apa achiita last time yapedza kuona na Alphonso. Ndina iye Usher apa. Alphonso asthmatic umvura mukupinda umhanditi. Amuite. Alphonso akauya Zanzibar kuna vito kevaningina wake nobody knows what they are kupandika he passed through apa bandika he was there akauya akangomburuka pana bandika Alphonso une asthmatic chino chatozoita andika kuda aenda kubasa uko Alphonso akati Hwezangu ndakuchunuka ndapenda kuna vito andito kuna vito uyu takazosvika uyu achitiba garden apo takagara pakona apa adedzwa nevakoma wake vafana vacho kuda here wewe kuda nabambo iye vamoti ajeni ndobva vaenda kune vhidhiyo yakatoshutwa vachitaura nenyaya Ajita nyaya Ajita itone vhidhiyo handiti ina bambo wacho matauro zvakaitwa vachidisa aiwa asonyaya kudisa hapana munhu akakudisa matauro reality hapana munhu akakudisa zvakaitika tagara avaenda ndisa vaitoti nemhati kunotibatsira izvezvi pavhidhiyo chazoina bambo ndaitaura